vanhu vekuwadzana vavhura hombe vakomana kana mazogara ka vanhu vanenge vakatsamwa ende zvinhu izvi zvavakuda kuti zvigare zvichinzwisiswa iko zvinezvi nemunhu wese kuti ko ndeipi inenge yamboitika. Right, a banner promoting the controversial constitutional amendment bill number 3 was set ablaze in Kuwadzana, Harare, a day after the bill sailed through the National Assembly. CAB 3 passed on June 18 with a 2/3 majority securing 216 votes in favor against 42. ndo maitikira akaita zvinhu. But guys, onaika vanhu vakuchinyatsopedzera pane kunonzi kupedzera museve kumanigirikini. Vanhu vekuwadzana zvavo vakati siyanei nevanhu vekune dzimwe nzvimbo pakuti ma-MP ekuwadzana vanhu vekuti vakagara vadedzera kuti zvebill harilume. Even bill raicho chibillboard chaenda chinokambena ikoko, but kuwadzana ndokuti ZANU-PF aimire ikoko, akumirwe inotozviziva kuti kunongo hakuna chayo, vanotozviziva vega vakatongopfuura neikoko vanotoziva kuti uku kungodyiwa. So panapa vanhu vakuita hasha dzekupisa mabillboard, chinova icho chiitiko chavhundutsa vanhu vakawanda because ndozviziva kuti izvi so Mnangagwa anogona kunge akutonzwa mudumbu kana manyoka chayo kuti unogona kungoswera wakuudha kuti zvapapi chichakuitika futi kuti vanhu vakutanga kuita sekujamuka vachinorambira chinhu chakadai so ichi. Yes, kupasiswa muparliament chakanopfuura nemo chinhu chavo because of ma-MP vakazotengesa ma-MP veopposition ndo vakatoita chisell out. But kuZANU-PF ikoko changa chatofoiriswa chega kudhara, zvanga zvatotadzika, zvinhu zvanga zvaita zvatoramba. That's why makazoona vamwe vakuruwa tuma-celebrations twavo twekupenga vachiita zvavanga vari kungoita, but kuningirikini uku zvanga zvatoramba kuNational Assembly kunova iko kuparliament. But because of makaro, nyaya dzekuda mota, nyaya dzekuda kupuwa zvinhu zvevanhu zvavanenge vasina kushandira, ndo zvinova zvinhu zvakakonzeresa. Tsoro yakatangira pakuti chinhu ichi chakagara chaonerwa kudhara nevanhu vanga vari kuchistrategiza. Ana Chabangu vacho nevanhu vake vakagara vatoonera chinhu chavo kudhara, vatoronga chitsoro chavo kare, vakadedzera kuti chinodiwa kuti chinge chichiita iriko. Then maricos ndo pakaitwa zvinhu zvikaenda nepamwewo. But vanhu vacho vanga vari kurwiswa vakanga vasina kukwanisa kunge vanyatso analyze chinhu chacho kuti mafambiro acho achange akamira sei, nekuti pakaitwa zvemaricos nyaya dzeCAB 3 idzi dzanga dzisati dzaintroducwa kuti ndo chinhu chichada kunoitika. But isusu sevanhu vane maziso epolitics kwete maziso emweya tanga tatotanga kutozvitaura nezvazvo kudhara tikati ukaona pakurikolewa kudai so ZANU-PF iri kufaitira by all means kuti iwane 2/3 majority in parliament. Kana vachinge vawana 2/3 majority vakutoziva kuti ivo zvinhu zvavo vakuita zvavanoda kana kutochinja mutemo, nekuti nyaya iyi yakambotaurika nezvayo kubva pamadays paakangotaura Mnangagwa achiti 2030 ndinge ndichipo, ende ndo patakatanga kudzianalyze nyaya dzacho tichiti kana uchitaura 2030 unenge uchiripo, iyo term yako ichipera muna 2028. What are you trying to say? Kureva kuti muchada kuextenda ka mapresidential ningirikini, kana kuti wobva wati aiwa president akutonga mamwe materms tachinja futi mutemo, kana kuti todzosera pakuti munhu anokwanisa kuita life president. So zvinhu zvese izvo zvinokwanisa kunge zvaonerwa nevanhu vakanga vari kuningirikina, vanga vari kuita zvinhu izvozvi, vanga vari opposition vacho, because pakazongorikolewa ma-MPs varikolewa vakazodzoka vari kuita by-election, but by-election racho rakazofevhera vanhu vekuZANU-PF, ma-MPs vekuZANU-PF, because ma-MP ava nevanhu vacho vanenge vari muconstituency havana kuzokwanisa kuita muono iwoyo, ende havana kukwanisa kugarirwa navo pasi kuti vanyatsooneswa zvakanga zviri kuitika, nekuti chinhu chachakunetsa ndechekuti waiti ukada kukampena uri weopposition anenge ari mahwana ako, zvimaningirimi zvako zvaunenge uchiita kampeni yacho nge isingasiwe ichikwanisa kugaina momentum. Waizongoitawo marallies ako 1 or 2 apo neapo, zvotinofamba mbiri kunzi marali anorovesa, marali anoita sei. Saka vanhu vanga vakungoramba vachingozviignora. Plus kune vamwe manumbers evanhu vazhinji vanga vakabuda vachibva nekudiaspora kuti vange vachinoita sei, vachinovhota, the likes of Inini and other people vari kunana UK chinchi. Saka kazosara pakuti ma-MP azorikolewa abozi vanhu vakadzokera kwavanga vabva just pakangopedza kuannounce ma-results, vanhu vakangoona kuti ndo zvatoitika, tichazoonawo kuti what will be the way forward. Saka vanhu vakatopaka vaita se
vanhu vakabva vadzokerawo papazorowa marecalls aita sei tsoro ichakabvira kutanga kumashure kubva pakagadzwa speaker of parliament. But pane nyaya yakugadzwa kwaspeaker of parliament, Charton Hwende ane blame yaaipa, aiblema kuna Chamisa achitaura kuti zvoni Chamisa akadelaya ma-MPs. That was according to Charton Hwende. Ndo zvaitaura nzi Chamisa akadelaya ma-MPs vachita ameno meeting chavaita 5 minutes before the voting starts in parliament. Ndo pakabva parelease kwa ma-MPs vakutanga kufamba vachienda. Pavakazosvika vakasvika election yatoita se yatopera, Mudhenda akutonzi ndiye atowina, voting yange yatopera. Sakura kuti Mudhenda akangovoterwa nema-MP veZANU-PF chete. That's why akakwanisa kuita se kungonosvika achinopinda. But dai panga pakanzi paitwa that election pane mamwe ma-speaker of parliament anga akawanda anenge ari pakaitwa line up, Mudhenda was not supposed to win that, but because ma-MP eTCC anokwanisa kunge achinovhota. Mudhenda wacho was the guy futi wekurova tsoro yekutambira tsamba yakazouya chirikola ma-MPs eTCC. Handinokuona kwakatangira chinhu chacho because Chabangu akangonyora chitsamba chake. Chabangu is that guy wekuti aitotengesa ke ma-ice cream ake ari muBulawayo, ndobva atongonhongwa wakapfeka chiheti chake nechingoro chema-ice cream, bangouyawo ndobva atonzi iwewo wakutongopindawo wakadai so wakutongodyawo uri papapa, ndobva atosvika batanga kunyora marecalls batoti party yacho yato yake. Zvino zvinhu zvakazokonzeresa kuti opposition izosvika pakunorambiwa nemukuru wayo anova advocate Nelson Chamisa kuti inini kana zvichinge zvazodai so izvi handichakwanisi kuramba ndichikontinya kuenderera mberi. Vakatraya ma-efforts vakaisa kuenda kumacourts vakazama, but ukayanawo kuenda kukoti yemuZimbabwe is the waste of time because even ndo vanotocontrola macourts acho, even majudges ese vanenge vatori veZANU-PF. Saka obviously vanoita something kana kuti vanoita chaja vachitonga zvinhu in favor of their political party inenge ichivachengeta oro inenge yakavawanisa mabasa ikoko. Saka ndo zvinhu zvacho maperere zvinozongonoita ndoko achitobva yangonoperera. Saka manje after everything election raro baba, zvinhu zvakamva zvongonodhakwa muparliament imomo. Cap 3 yacho yakabva yarova skillful because ma-MP eZANU-PF vakangoona kuti the best way is not to go and vote for this the whole thing, because pane kuzonzi wavhotera kuchiti no iwewe, because Mudhenda akagara rova strategy yake anzani Mudhenda neziyambi I mean akagara rova strategy yake kuti every MP wese toda kuti uchivhota uchitotaura kuti ndavhotera chakati, ndavhotera pakati, ndavhota yes or ndavhota no. So ndo panodzoka pobata vanhu pfungwa dzekuti saka ma-MP vekuzovhota pamwe chete neZANU-PF vanga vagara vari kutozikanwa kudhara kuti ndo vakatoudzwa zvekuita. That's why pakazonzi tiri kuvhotwa zviri open and zvekare pachisecure futi kuona kuti kana uri weZANU-PF unofanira kumeka sure wavhotera Cap 3, which is not good because chinhu kana chinge chakuiswa mutemo vakudaiswa ufanira uchahusisiri mutemo kunzi weZANU-PF, mutemo chinonzi mutemo wenyika. Chakabva nekumaresolution ekuZANU-PF chichigadzirwa ikoko, but kana chakuzoiswa mumutemo wakunzi mutemo unenge wa mutemo wenyika, kureva kuti MP anga ari supposed kubuda achitaura kuti uyu mutembo wakuda kuiswa auite, zvisina basa nekuti unovhotera any political party, unofavora any political party. Ndo maitikira aifanira kunge akaitika zvinhu, but hazvina hazvo kuzoenda neipapo. We understand kuti zvinhu zvinongochinjawo zvinozongodai. Saka one day after zvese izvozvo nyonga idzodzo dzaitika, ndo patiri kunzwa kuti vanhu vekuwadzana vavhura hombe vapisa billboard raipromota Cap 3 ikoko. Vanga vakatomirira kutoona kuti even dai MP weikoko akangoita any slide mistake yekuda kubuda achinzi zvoni ari kuda kusimbisa that Cap 3 vaiswera vamumhanyisa akawani chaiko. But kuwadzana hakuna kuzingi kuchitwa saizvozvo. Ma-MP okuwadzana vese veopposition vakangovhota kuti no kubill hatisi kurida, but wo vakaitawo zvekuti yes to bill vakaitawo zvavo zvebhiri. Saka ndangoti ndingofanira nepanapa muri yeZimbabwe ndichikuonesai nyaya dzinenge dzichiitika. Munoziva kuti ichi chibasa ichi chinoda kuti ndigare ndakatrena ndakachimaster ndichingokuudzai zvinenge zvichiitika. Kana uchingosvika panapa iri first time yako, ndipo pachannel panonzi paCoolian TV pacho panapa patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Saka ndanga ndichitokumbirisa kana iri first time yako gara wasubscribe to this YouTube channel. Vanhu vazhinji vanoti but Coolian why usingaudze vanhu kuti vasubscribe pachannel, asaona basa nevanhu iri kuti vasubscribe. Aiwa, vanhu tinotovada kuti vaite sei vasubscribe. It's just that hatizoite kunge tiri kunyengerera vanhu kuti vasubscribe, but tinoti anoona zvakamukoshera kuti ange achinzwa news dzinenge dzichiitika every day
it's okay kuti ukwanise kuita se kunge uchisubscribe. Kusubscribe panapa handibhadharise mahara, unongosubscribe papapo wakutonzwa nyaya wotena on the notification bell, zvisiri hazvo zvekubatirana bhande kana kuti kuita sei. Anyway, ngatisanganei pane nyaya dzimwe dzinenge dzichazoitika kune vanenge vachida kutaurawo something. The platform belongs to every one of you. Platform chemazimbabweans haisi platform yemunhu bai, haisi yangu, ndeyemazimbabweans. So if you want to say something to Kuliant, say that uda kuti tiite interview newe une muono wako wauri kuda, toda vanhu vanouya vachinyatsotaura panapa, ndechidawo munhu kuti anonyatsoya. Iseda vamwe vanogona kuti handisida kuzoita ndichibvunzwa maquestions akawanda newe because vamwe vanenge vane kakuvhunduka. It's okay, munokwanisa kuisa ari WhatsApp audios. Namba dzangu dzinobatika ipapa, makangosecha namba dzeKuliant TV munodziwana. And zvamanje manje regedzai timboti bye bye.